Kazai muri Zimbabwe tiri kusangana mune chirongwa icho taona zvakakodzera kuti tinge tichikuratidzai. Taona pane officer vari kuita basa rangu. Zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinoitwa Rachel Tendainerera. Zvinofadza kuona kuti mapurisa aya atinongoti mapurisa neta mapurisa ana zvavari kuita, asi kana vachiita basa kudai so Andrew unonyatsonzwa kuti pane zvavanoitawo. Andrew should appreciate basa rakanaka chakanaka. Zvinonakidza nekuti panga pachipfuura motokari dzanga dzichiridza huta kufarira kuti officer and zviri kuita kunge dambe so maitiro avari kuita, asi tinotoona kutoti congestion panare ikaita ngoenda naSamura Machel apatorina, nekuti officer vari kugona kudirecta mota dzichifamba dzichienda, and zvinobatsirawo even mapedestrians vari kufamba vachitarisa officer, asi tikutoona kutoti kufamba maaccidents hapana and kufamba kwacho kuri flawless pachirungu. Nzvimbo iyoyo indakatomboitawo tsaona zvakare. Iyi nzvimbo yekuti dai pakange paina officer paive nerobot, saka ini ndakaita accident. Pane munhu akapinda red robot ndokubva taroverana ipapo vemishikashika vaya, asi ndinofungidzira kuti dai paive naofficer vachikontrola hazvaitika zvakadaro. Saka Andrew yenza kutaura kuti robot naofficer robot harina mukana. Robot harina mukana. Aiwa, kamuri kuzvionera muri yeZimbabwe. Plus ukatarisa Rachel, ukatarisa zviri kuitika apa ndezvekuti motokari kana dzapera rimwe divi vanokwanisa kudziti ngadziende vaona kuti uko hakuchisina, vobva vamisa uku manje voti idzi dzawandisa dziita se dziende, of which robot harizvikwanisa izvozvo. Robot harinogona kutadza kuzviita izvozvo, asi tinoona futi zvakare ishu yevanhu vari kufamba panguva idzi, nekuti time dzataiendaga itime dzekuti vekumabasa vari kumhanya kumabasa, whether ibasa remaoko kana ibasa ibasa, nekuti chakakosha inguva. Andrew anogara chinditi time is money all the time. Saka apa pamukaona kuti mafambiswawo zvakadaro, hatizive mhuri yeZimbabwe imimi munoti kudiwo nemaitiro ari kuita officer, nekuti izvi tazvitora live nhasi officer vachiita basa kona rekaita ngoenda naSamura Machel. Inini ndafarira chinhu 1. Vazhinji vanongoti mapurisa anoda mabribe. Ava officer havana munhu wavari kubraiba, havasi kana kukumbira mari, vari kuzviitira basa, but out of appreciation vanhu vanga vachikanda mari nepama window avo emotokari. Zvinoratidza kuti mhuri yeZimbabwe inoda kubatsira, asi inoda kuitirwa basa. Basa rikuitwa nachirungu rakanaka rekukontrora marobot ravari kuita, asi taikumbira kuti vanhu vasazorwa kuti vana rongosiya mari dzavo vega according nebasa ravanenge vachiita. Vana rongosiya varikuona mukomana aita basa rake nemazvo panguva yanenge ari nemari dzechero mari dzaari kupiwa, vana rongosiya haasi kudhimanda vanhu mari. Taikumbira redu mambo mukwidziridza zvishoma. Taona mapurisa akaita semupurisa yeyu nyika yedu inoenda kumberi. Lero mapurisa ese agona kuita semaitiro ari kuita mapurisa yeyu, kuti vakaona panenge pane congestion vobatsira nokurumidza semaitiro ari kuita iyaya, nyika yedu inoenda kumberi. Mapurisa rapo ari kuita basa ari kuita rakanaka, ari kudirecta mota tsaona dzaashoma, motikari congestion yaashoma, saka tongotenda vanhu kuteerera madirections ari kuita. Izvo zvinhu zvakanaka. Ndopaya patinotaura kuti kana tachuza kuti isusu tiri majournalist, ngatiti journalism wedu touita kane mwoyo wese. Kana tati isusu tiri mapurisa, ngatitei basa redu remapurisa racho nemwoyo wese. Even kuzvipatara, kana iwe wati uri mukoti, uri nesi, uri chiremba, ratidzawo kuti zvinhu izvi wakaenda kuchikoro nemwoyo wako wese, nokuti vamwe vanoita kunge vakatumwa kubasa, havadi kuita basa ravo nemwoyo wavo wese. Asi mucherechedzo watapiwa naofficer unoratidza kuti aiwa officer vakapiwa basa ravo vachirida, nekuti maitiro avari kuita vari kuratidza kuti vari kuita zvinhu zvavo vari pabasa ravo. Drewmas media ndedzidziso. Muri yeZimbabwe nguva dzese tinokukurudzirai kuti munge muchisubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Iri ritori rimwe level. Zvichikadai hama dzinodikanwa ndoda kukuyeuchidzai kuti mangwana kana kuti kuswera mangwana kana tangopedza kungoedita tiri kukupai imwe story iyoyo ma1.
Makamboonawo munhu achitorwa picture pamwe chete nenjuzu? Andrew aunovhundutsira vanhu asi kamusavhunduke nekuti vamwe vari kuti ndiyo. Izvi ndo zvakaitika live. Vamwe vari kuti haisi. Vamwe vari kuti haisi, asi chokwadi ndechekuti takaenda panzvimbo inoyera iri kwasadza. Kudhuze kune neshangu hai uko, kana makambonzwa kune gomo rinonzi Jemedza. Takaenda panzvimbo inoyera inonzi Mudzimu ndateura. Asi pakatanga pakumbirwa kapaya Rachel. Vakakumbira kuti vana ava vari kudawo kumboona zviri pamuri and takazviratidza. Takanyatsosvika nzvimbo iya ndobva yakumbirirwa nevechivanhuka, ndokubva tasvika ndokutora mifananidzo yataida. Asi pekupedzisira problem yakauya naRachel. Ndaingodo one selfie. Akangoti ndoda kutora mapictures, ndoda kutorwa picture ndiri panzvimbo inoyera iyi. Tese takapedzisira taakutopozera mapictures, asi papaya taakuzotarisa mufananidzo tikaona aizvi tanga tisiri tega. Pane vanga vakatikuta. Saka gadzirirai veve vasati vasubscribe, you like the program, like Drewmas Media, subscribe to Drewmas Media and press the alert button on so that ichingobuda you get the notification. Musaregedze kuona hot potato. Chirikupisa. Drewmas Media. Taking you to another level. Drewmas Media. Ine dzidziso. Ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Werere ire ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level.